Pride ndinokubloka hanzi ngarujabla handisi kutombodya ini handisi kutombodya ufunge nditodaira I was responding kumakozi ndikuresponda kufoni yangu right, muri sei guys, maswera sei guys, mondiregererawo amene zvikuti vanoti flu vanoti kudii why not breathing as if there's something in my ndine flu I think without a flu saka hamene zvazviri kuita so ndikuita flu saka ndikuwa kudata flu kunge chifuva chakavharika kunge chifuva changu chakavharika something like that. Guys, maswera sei maswera sei makunzwa sene flu iwe flu yachona hamene zvari kungoita kunge apa uyu hanzi tema cloves cloves are overrated sha iwo unozviziva kuti hakuna clove dei wanga uri mushonga unoshanda zvese izvozvo unoshanda zvakadodaro macloves dei vanhu vasina maproblems hakuna right. Maswera sei guys, maswera sei mondiregereke chifa chachibura chivharika nega hallo mukoma achitsama ti muri sei guys, mufura chivharika chifuva handitika saka muna nditumirawo mushonga hamuchandidani kubasa my sister hamuchandifariri wonderful ndinokufarira wanda ndorega kufarira ndiko kuafrica I'm not in Africa wanda nditori kuuk uchana ndakadai so andowana nditori muuk rini handizvizivini anomaona so ndiri kuno kaimota muchitumirawo mushonga guys tai muchitumira spirits nemushonga kuti ndimwe anomaona right. Saka guys tati tuye panapa patoda kuti tiine nyaya tinayo pane mwana ndaposta makuseni kugroup vasiri kugroup muri kusarira handinoona hanzi muri kuita kunge maitira kuya chifura nai pride is that a problem iwo haufuri here dziwa musiye munhu afure kana mhino dzake dzakazara nai orega kufura achiti kwaanoda kuentertaina vanhu auya kuzokupa entertainment momurambidza futi kufura hausi udetectorship here udzvanyiriri pambe pfumi watiri kuitwa nezano watiri kuramba ndohwauda kuti iwo muite kumasocialite let them fura dziyadziwa nai munhu anenge ari pamberi penyu anditika achiita zvanenge achiita bvura dziwa rikaorega kufura odi regai vanhu vafune madziwa iwe fura uri kwauri kokoko chitokufura tiri kuno kwatiri kana rangondibata nai rinoaplayiwa kuti uyadziwa handidzibwa rinongouya kana roya tongofura nai ndingamboti kwaenda kumbobuda pandingo ndatsvaka ndifura sei vanhu vafune madzikwa vanomedza madzikwa vachimedza vachidii zvezvinyuwa zvamusingazivi guys takura chidla madzikwa isu tiri vana haiwa kwaina mamochidzoka egrasenberg yabhoa manje ndouya mamoyo right guys ndamboposta mwana makuseni ndichiti mwana waiti kutsvaga mwana wechisikana so maona nchimposta nditika saka nyaya yacho mai vacho vati pane nyaya asandainzwa nyaya chandisi kuiziva but vati there's a story behind kushaka kwemwana uyu saka ndoyada kuti tinzwe handitika asi hanzi ndotoda iri sisi meri muda iri kukokora chaiye because you saved my life my marriage thank you my dear ndo zvandoda kuwa music to my ears kuti marriage dziri kuseviwa life dzevanhu dziri kuseviwa I know kuti my life angu therapy and my life angu piriti and vanomboya kusati tichitaura ndinozva kuti munosununguka and thank you kumacounselors zvakare aripo panapa vanhu vese munotaura navo vanosunungugwa handitika kunonzi problem shared this problem half solved right. So imwe nyaya ndataura setapinda munyaya iyi guys ndeyekudai seveduye vanhu vari kudiaspora vanhu vari kuuk muuk particularly pana mai vedu vandibata mama vane 70 years vakauya nadhedhi kunoku mushure mekunge mwana wavo anga akazvitakura achinzi mwana akakurisa mudumbu saka sevanhu vakuru hazvina kuvanetsa kuti vaapply kuti vauye kuno kuzochengeta mwana wavo ndobva vauya nadhedhi vachiita kuzora mwana wavo kudanga ane nguva yakareba asina kuya kumusha saka mama kana vane 70 I would like to believe kuti dhedhi vanogona kuve kuma 75 6 78 zvichiinda vanhu vakuru
vapinda muno umu 2019 kutaura kwavo kwavanga vachita vapinda muno umu 2019 vakabva vachengeta mwana wavo asi vhiza rakunopera vakabva vaita vanhu vakabva vaudza kuti munoenda kunodini garai muno mutsvage basa endai munosika asylum ndobva vaenda kunosika asylum vasika asylum kudaro vagara maasylum muya ndobva vapiwa chipepa tisokunudza kwavaita mva vapiwa chipepa chekuti vanokwanisa kushanda vari muno asi dambudziko riri kuita nderekuti zera ravo hapana kwarikwanisa kuemployiwa kuzera ravo hapana kwarikwanisa kuti vaemployiwe zvinhu zvakatooma kune kumwe munhu anzi kune munhu akanga avatora here pakireshi kuti vaende kunoshanda vanga vatoshanda 2000 yavo munhu yahana kuvapa vatotitaridza screenshot yavatonekwa 100 pound chaiyo pa2000 saka izvozvi raitina ndavati mama kuti murambe makagara munoka mose nadedhika hazvishandi hanzi simere tikuda munyadzise vonly care center ndeipi iyoyo okay hani mazviona hazvishandi imimi zvinoti vari kuchema kumba futizve ndivo vaichengeta vana vese variko hakuna zviriko hakuna mabasa hakuna chi saka zvinhu zvakangooma saka izvi vanotori nebp yakakwira stress vane 70 animaona saka vakati simeri ndibatsireiwo veduwe ndoda kudzokera kumba ndoda kunge ndikaona zvinhu zvokuti ndihodhe ndikati mama kana mawana mari kuhodha kuno hazvibaitseri nepaundi munotengesa zvinhu zvimari zvinangutakura mari yenyu yamunenge mawana iyoyo moenda kumba munosvika mopinda muSouth Africa hamurambidzwi neeji yenyu munononga zvekuhodha muSouth Africa modzokera kumba no vanongori nechipepa vari kuasylum vangopiwa chipepa chekuti vagone kushanda havana mapepa emuno andiona ivo vanototi denda ndiri kuZimbabwe denda topiwa pension chero muno chemberedzi zemakore dzinotopiwa pension but havana mapepa neasylum ndobva vangopiwa chijob card chechekuti vakwanisa kuti kungoshandawo vachinonga handimaona asi saka neeji yavo manje basa reharisi hapana munhu anoda kuvahaya ne70 handimaona saka ndandavati mama dzokerai kumba dzokera henyu kumba musina dedi nekuti zvinozokuomerai muri kuno kuwesi kudarika pamozoita sei handi so vari willing kudzokera kumba handimaona vari willing kudzokera kumba saka nyaya iripo guys ndeyekuti vakutsvaga mari yekuti vareze mari yavo sekuti kuvanza kwandaita kuti vakwanise kudzokera kumba pane mari yekuti vakwanisa kutenga matiketsi ravo neradhedhi kuti vadzokere kumba poita mari yekuti vanoda kuti vasvike vachihodhawo kuti vawane kuenda mbakubata something guys kana uine kireshi kana uine chaunacho chekuklina kana uine chii kabasa kaunako please ndibatewo pema mabasa yangovewo yekuvasapota kuti vakwanisa kureza mari vaende kumba handitika une basa rako une kireshi une home yaunzwa kuti unogona kungovatora nokuti vane chibepa chavo chinovabvunza kushanda kuti vangoshanda home mako imomo vachitsvaira matoilet nekuita sei vachiti vaunganidze mari yavo kuti vadzokere kumba please batsiraiwo mweya waMwari batsiraiwo mweya waMwari batsiraiwo mweya waMwari vane 70 years ndimai vedu batsiraiwo mweya waMwari asikana vamwe kune vamwe venyu vanenge vari masisters mwana wavo aripo asi sokutaura kwavatindirana kuti mwana wavo asati ave nemapepa zvakare nokuti vati anongoshandawo basa rekuti angokwanisa kurarama hana basa rine mari handimaona vati anongodi anongoshanda mabasa waya harisi basa rine mari zvinoreva kuti maybe anogona kuva asina mapepawo kana kuti maybe handizivi pamwe anenge achiva handiziviwo kuti basa racho nderipiroro I don't know handimaona handina kuvabvunza kana muchida kuti ndivadeidze ndogona kuzovadeidza munyatsokudi kuvabvunza muchinyatsonzwa mega handimaona saka ndangoti chi vane pekunosvikira kumba kwavo vanako vhiti vakatoya manje apa 2019 kumba kwavo vanako kumba vanzi ngavakumbire deportation vanopiwa deportation vopiwa mari here yese chimurenga ganda vanopiwa mari here yekuti vanosvika vachihodha ameni pamwe kudai it's a good idea ameni regai kana tikapedza life ka ndovafonera then muvapawo maideas ekuti vakumbire deportation yacho iyoyo kana vachidepotwa vodepotwa havo vesina diti zvitori nani nekuti vakaramba vari muno guys handisi kuti ndo zvinoitika but pakaita dambudziko rekuti maybe paita urwere kana kuti paita rufu vanoita sei zvinongozodzoka back kupublic zvikuru sei kwatiri madiaries animaona zvikuru sei kwatiri saka ndopari hanzi vanotengerwa matiketsi ivo manje vari kuti ndikasvika ndisina chandakabata maoko ndototangira papi pekutangira ndopari kunetsa saka vari kuti vakawana matiketsi vakawana mari yekuti vanohodha muSouth Africa maybe vakawana zvimari zvokuti vahodhe mukavapa zvibasa kuti vashande vakaredza mari yavo vounganidza voviga mari yavo voenda kunoclaima deportation iyoyo kana vaclaima asylum vanopinda semuZimbabwe
Fane ndakakuno deport kwaiko kwacho handizivi zvofamba sei. I don't know how it works. Chocolate. No chocolate. No chocolate. No, go. Run. Run, baby. Anditi maona. Saka ndo nyaya iripo. Anmaona. Saka ndikaitipinde munyaya yedu yekutanga yezuva ranhasi. Nhasi tine nyaya dzinokwana kuita 3. Tine nyaya dzinokwana kuita 3. Saka muchange makagara pano neni. Zvinhu zvokundinetsa kusema kuti SIS MELLY life haina kuya. Hey, life yazodi. Ndikakuroverai 3 my life. Paunenge shift nhasi unoshanda nei. Mangwana ndakasauya unoshanda neimwe yacho yechitu uchidaro. Saka munenge muri covered. Handitika hamuzondinetsi munenge muri covered. Anzi ndimaya. Munenge muri covered naika. Midai tipinze tifonere vekutanga tinzwe nyaya zvisere. Admini shumbresi muri seiko marova. Hai, hewo muri sei? Tiri right. Aiwa tauya panapa nenyaya yenyama uya naye mamshiti pane nyaya behind pamwana watiri kutsvaga uyu. Saka tatichinyatsonzwisisa kuti nyaya yacho yakamira sei nyaya yemwana uyu. All right, can I add baba wacho na vanogara naye? Oh, okay. All right. All right. Mira ndi add baba wacho because ndatiwaudza kuti tinoda kupinda pa live kuti tikwanise kutsvaga mwana. All right. Okay. What? Naura yenywa Vauya. Vauya varipo. All right, anakuzara. Tinoda kutozwa imi kwamuri chii chakaitika zviri kufamba sei? Right. But after iri kubreaka. Foni yenyu iri kubreaka. Hatisi kunzwa. Foni yenyu iri kubreaka. Why can't you do? Foni yenyu iri kubreaka. It's a little bit. Foni yenyu iri kubreaka mama. Hatina chatiri kubozwa. Hello? I don't. Hello? SIS MELLY. Aiwa tasingambokunzwai. Tatisiri kutombokunzwai. Chitaurai mimi. Ivo vanenge vachinzwai. Vanenge dropa phone. Nazvaakaita weekend yatabai. Vari kuti kuteerera mwana ari kuita zvenyaope. So uri kuramba uchitamba izvi. Anoendeswa mwana uyu kuti agare nababa akambenga arwara nehenia ndokubva unomutora kuZimbabwe kaigara namai vangu. Ndopa wakati mwana for 6 years. Chirega ndichengetewo mwana. Ndikati it's fine. Since mati muda kuchengeta chichengetai. So mwana anga chingweniswa private school anambobhira amboenda government school. Kubva zvawagara naye kubva ari kuprimary. Kusvika izvozvi grade 8. Anga chingwenda private school. So that murova nenhau yekuti anga asi kuda kuerenga mabhuku. Akamurova ndiani? Foni yenyu iri kubreaka. Akarohwa nani? Baba. Mirai ndidrope ndikufonere futi. Mirai ndivadrope yewe. Naividu zvinonyanya kuti ndakama manzwawo guys ndangoti grade 8 private school akarohwa. Ndozvandangowa. Kati zvimwe zvise izvi iri kunetsa network yawo. Hello? Network yenyu iri kunetsa. Ndopane network iri pamakamira ipapo. Nditori pane wifi. I don't know why tinza kudai. Hatina chatanzwa natotega ndikudonedze. Mati mwana akanogara mototangiza pachatanzwa. Mwana ari kugara kuPretoria nababa wake. Ndokwa anogara. Mwana anogara nababa wake. Ini ndinogara hangu Cape Town. Mwana ari kugara kuPretoria nababa wake. So nguva yese anoendeswa kuchikoro kumaprivate kubva zvaakauya muno. So vari kuti
muweekend umu ndo maakatanga kungoti iwe wahospita zvemabhuku uri kufarira kutamba chii ndokungoti hanzi kwautanga toridza tsamwa toridzira baba wake tsamwa zvazvokutadza kuita ustabonesi asi saka ndopawakamurowa then muswe manje ndobva amuka hanzi na6 o'clock akati today I'm late I can't go to school na6 o'clock Tuesday futi ndobva ati today I'm late I can't go to school ondobva wakati no man zvombonyanyoita sei kuvhungura mbochita usidaenda kuchikora nezuro ndobva wakachimuti Melissa nhasi chero ukamuka na 10 o'clock uri kuenda kuchikoro ndobva akaenda kuchikoro aenda kuchikoro nezuro makuseni akazoti anzi akaenda kumasepi kusvika nanhasi asati adzoka kumba. Imimi na baba mwana makaparadzana? Saka mwana anogara nani? Anogara na baba wake na mainini. Ati mainini izvo wangu ari kuEastern Cape ndokwavari. Okay. Mwana hana nhumbu, hamuna mbotasawo here timuone kuti mwana anenge ane nhumbu ikati asina nhumbu pakuramba nachikora apa? Zvekuva nenhumbu ini hangu handingazivi. Inini kuno mwana anongoya ari maholidays chete. Because kana akaenda nezuro akasadzoka iye akati angachiramba kuenda kuchikoro. Nguva yaangachiramba kuenda kuchikoro. Anzi aingoti I will do my work here at home. Ndinoita basa rangu rese randakapiwa kuchikoro kumba. Wakati basa rinoitirwa kuchikoro. Kana wapiwa homework ndo yatinoitira pano pamo. Saka kuchikoro kwawaenda nhasi wazomuka makuseni wachienda kuchikoro nhasi because nezuro manheru wakandifonera ndakangobvunza kuti marepota yezvikanzi ndataura nemaresa but what dzichiripo kuti timhangare missing person nekuti time dzichipo tiitai zvamangwana motanga maenda kuchikoro kana maenda kuchikoro tozonzwa kuti zvakamira sei kana maenda kuchikoro so wamuka makuseni wakaenda kuchikoro so wasvikotsvaga mashamwari ese emwana pachikoro ndobva imwe shamwari hwani yati Melissa akaenda neni kumba kwedu achida kundorara kumba kwedu but vabereki wangu vakati Melissa you can't sleep here uri kufanira kuti utipe nhamba dzemaparents ako tivaudze kuti nhasi ukurara kupi kuno Melissa yaenda pakataura kuti no handidi nenhamba dzababa wangu ndobva abuda. Saka iye nai mainini imimiwo chivinda hatisi kuti ndo zvakaitika but ndoda kungoti tionesane imimiwo pachezvenyu munosiya mwana musikana chero vari baba vake chaiunya kubereka munozama kesi dzari kubuda kunzoko. SIS I tried my best kuti mwana uya ndigare ndimutore agare kuno antaura kuti mama kwandiri kuenda kwandiri kugara nadheduko kuno kuri right kuno kundinoya kuholiday. Honai kana mwana ari right kuna dhedhi wai akaramba kuti vafone gwidhedhi vakaudza kuti mwana auya kuzorara kunoko wai akaramba nenhamba dzadhedhi ipa musasazivi kuti chino saka takutokumbira ruzhinji weZimbabwe kunyanya uri munana Pretoria kuti kana wakangoona because izvo zvari busy kukanda maflyers pese murodhi vari kungokanda ko kuchikoro uku kwanzi anga asingabhuliwe here mwana kuchikoro principal vari kutoti ndakamuona nezuro kuma4 zuva rovira vakamubvunza kuti Melissa why are you still at school you're supposed to be home now akati ndasiyiwa netaxi yandinokwira iye inokasika kuuya. Saka pachikoro mwana asiyiwa netaxi chikoro chinoita sei? Aiwa kwanga kutori kunyepa anokwira mapublic transport. Honai pachikoro ka mwana akabvunzwa naprincipal kuti naheadmaster kuti wasiwa akati ndasiyiwa nepublic school nepublic transport kazhinji kachona headmaster vanotora mwana wenda naye kuofisi vofonera nhamba dzepublic dzescof. So chikoro ichi chiri kunzi it's a boarding school private boarding school. So time yavakamuona vakatoti since atasiyiwa netaxika ndomungaenda kumadhomu kune machinyi kune mashamwari achaenda hake kumba. Saka iyo principal wakutoti ini ndakapedzera kutaura naMelissa kuma4 achiti asiyiwa ari kuenda kumba. Saka musikana yawo wanoti akaenda naye uyu akazoenda naye nguva iyi akapedzera kuonekwa kuma4 ndopakanga ine musikana ndopakanga pakaonekwa naprincipal. Kuma5 ndopakabva nemwana aistada pachikoro achienda kumba kwavo musikana anogara kumba kwavo imwe friend. Saka friend iyi makuseni baba wacho kwawaenda because waendeswa paassembly wachindobvunziwa
uya mwana ndopakati Melissa ndakaenda naye kumba kwedu achidaura kaumba kwedu but maparents angu akangoti tipe nhamba dzani dzemubereki wako kuitira kuti azive kuti uri kupi ndobva aramba baabuda. Right, chikoro chinodza mwana chinonzi ndinototadza kuti dezaini zita racho mirai nditarise private school yacho kuti yakanzi chii. Tipe zita because zvinogona kubatsira kuti tine vamwe vana maybe vanenge variko kuchikoro vanenge vachiziva information tizoti zviri kufamba sei. Tipe zita rechikoro. Takanzi zvoni ichedza here hameno pana TSHE DZA Chedza private school. Chedza iri kuPretoria. Hanzi Chedza ndiyo iri murodhi memateksi chaimuka opposite Manipao. I think nangu so. handizoziva hangu zveikoko. Oh wow, right. Let's hope utanowanikwa. But mati mwana mambotaura kuti mukati mwana anzanga kuita zvenyewo pariti. Baba wacho ndozvaari kungofungira hanzi because behavior yake changed very well because hanzi anga kutozvibira mari yake yetransport. Kuzvibira mari yake yetransport hawo. Kuti vanomuti mari iyi ndo mari yetransport handiti. Let's say anoshandisa 300 per week. Vanozoona pasara 100 rand. Womubvunza kuti kwemwe mari iripi iwe ndakakupa mari yakakwana. Akuti dedi mari yangu haisi kukwana kuenda kuchikoro. Which means ari kuzvibira mari yake. Saka ingori behavior yakachinja pamwana apana zvinhu vakaona. Behavior wakuti behavior yake yakangochinja. Zvekungoti hanzi kutongoshama kungoti mwana achinja zvanga asingaite. Okay. But havana havo drug vakamboona or anything or chi. Havana. Vari kungoti behavior yachinja unge munhu ari kuita zvaari kuita zvandisati ndabata. Kona stepmother mwana akagara sei? Muti zvoni uri kufarira kugara ikoko here chero ndichitaura naye anoti mama vari right zvisaite. Okay. Anotova kukomenda kuti mama wangu vari right. Muri close zvokudaro here nemwana wenyu? Kana kuti hamuna that bond naye? Tinototaura mwana uyu ndakagara naye inini for long time. So kurwara kwaakazongoita akaita heni yaari kuZimbabwe ndokuchizotorwa nababa wacho ane 9 years achiuya kuno. Okay. So most of the time chaizvo zvaane 14 years. Okay. All right. Right. So regaiti anogona kunge musikwa yevana pamwe akapinda mafriends pane mumwe mafriends kwamaybe kwanenge ari kwamusingazivi ana kana mukomana kana mashamwari ana kutaura kuti ane mukomana wanaye kana chii? Baba wacho vari kuti hapana kana information yekudaro yawambopiwa. Kuti kana sina mukomana saka anenge akavatepi? Ndozvakutinetsa kuti ari kupi. Ndozvakunetsa. Foni yake haipindi? Foni yake akatoidzima. Ha? Okay. Igaititsvage mwana tione. Igaititsvage mwana kana mari wana information kokoko kuti mwana adzoka please just tell us. Right, vanhu vari kuPretoria pachikoro chinonzi Chedza kana kuti vane vana vari pachikoro chinonzi Chedza tiri kutsvaga Melissa panapa. Melissa is in grade 8. Melissa is in grade 8 akangobva nezuro achienda kuchikoro amanikidzana chikoro asingadi akabva angobuda chikoro and then she disappeared. Hapana kusati ari kupi foni yakadzimwa. Anditika saka please itaiwo kana maona mwana ndamuposta kugroup uko. Mukaenda kugroup rediaries munomuona mapictures ake ese aripo. Kamusikana katete seo katete karefu so bijana kamwanaka. Tarisaiwo mwana uyu kana mamuona guys please let us know tiudzewo nokurumidza pamunenge mamuona. Kana mwana wamunongosuspect anogona kunge mwana uya tibatiseiwo tiite kuti mwana uya adzokere kuvabereki vake. Then kana paine zvimwe achazotaura kana mwana uya achingawanikwa. Kwaiko zvino mwana uyu timbomutsvaga first kana paine zvaari kunyazotiza kana kuti zvaanga achiita zviri kuitika kana zvanga zvichiitika kwaari achataura kana mwana uyu tamuwana. Animaona? So baba vadona, baba vanga vari pana baba vadona. Dai tamboita tichitaura nababa ava. Zvinovadona. Izvezvi zvaungachiti ndiri muPretoria vari busy kutsvaga mastreets aya ari kufamba vanhu vakawanda vachiwapa maposta because waprindisa maposta maflyers. Okay, all right. Pamakuseni wangu uri murodhi kusvika izvezvi. Right. Saka regai tigozonzwa naivo kuti vanoita sei tichazofonera baba timbonzwawo mutipe nhamba dzababa tinzoti chii chakaitika pachazoya akachitaura chokwadi. Pachauya achitaura chokwadi. Ndawanika paanouya pachona ipapo. Ndonyatsombvunzisisa ndombomutora ouya kuno kuchero kuri kuti akambosiya zvekuchikoro. Ndonyatsomboti problem ndeyei pamwe anogona kuita open up.
Right. No, thank you, mama. Regaiti, vamwe vedu vari kunzwa panapa. Kana vachiziva chikoro cheshedza chinenge chinozikanwa stereki. Please. Akatopfeka uniform yekuchedza mwana uyu. Because akaenda kuchikoro. Mukaona mwana ari kungodzembereka akapfeka uniform, ari kungodzembereka akapfeka uniform. Ndiye mwana ari kutsvagwa musikana. Please, tibateiwo fast. Tibateiwo fast. Tinzwe kuti vari kuti chi. But baba kana vazogona dei vazouya tinzwewo. Asi chiripo chaicho mwana uyu achazomubvunza. Kana auya muchati patitaure naye isusu. Imi anogona kusi noti dei angari open kwamuri dei akakudza asiratisa kuti mama so hastori open kwamuri. Saka regaite open kune mumwe munhu asingazivi tinzoti musikawo tione kuti musikawo yevana here kungoitika zvituma 2000 yatwa musikanzwa kana kuti pane zviripo kana pasinawo inenge chingori musikanzwa yema 2000 iwaya kungomeka sure kuti maita tighten the rules mbijana. Maita basa SIS-MELLY. Alright. Asi mwana akawanikwa dei matora mwana magara naye. Anata tangomira kuti tikamuwana then oya kuno kuti kaona kuti zvemuSouth Africa zvaramba. Misa kumusha. Ndakuendesa kumusha kunosisi wangu. Ndishosho. Mune vana vangana baba? Takakuendesa kumusha. 1 year. Ko mune 1 year chete. Makaramba nani? Jara. Oh. 2009. Kudhara. History. Okay. Aiwa pakanaka. Alright, takane chingozonzwa kuti haufa. Alright, SIS-MELLY. Maita basa. Chakupa inamba dzao. Alright, sharp. Mwana ari kunzani 14 years, guys. Mwana ari kunzani 14 years. Mwana ari kunzani 14 years. Mwana ari kunzani 14 years, mwana. Right. Saka guys, mukaonawo mwana wamunogona kufungira. Wamunogona kufungira kuti mwana uyu anogona kunge ari anditika please tibatsireiwo vari kutsvaga mwana wavo then mwana akawanikwa. I think let's talk nemwana tinzwe kuti zviri kufamba sei, what happened and stuff like that. Right, before tatapinda munyaya yedu yechipiri guys, ndakata live ntuye nenyaya yechipiri anditika imbomirai pane munhu anoda kufonera, pane surprise yandoda kufonera, munhu anoda kuti timbotaura naye panapa timbonzwa. Mapicha aripo bobo, mapictures aripo, mapicha ake aripo. Mapictures ake aripo. Hewoi, ndakusira message kudhara ndinoti amuna kuiona uyaika kuseri kulive uku. Ndiri kulive. Uyai. Ndaisa udhara, uyai muise request. Oresha. Right. Guys, pa chivanhu chedu zvatinoita. Ndoda kuti mumbondibatsira something chandoda kuti mundibatsire nasi panapa padiaries. Anditika mirai mbichana. Ndoda kuti mundibatsirewo something nasi padiaries. Pa chivanhu chedu zvinoitwa zviri necessary. Brenda mwana wasikambone seek attention from budget if you know you act out seek validation kunze from the wrong places. Ndozvanto kufunga Brenda but mirai tione kuti mwana achauya yake paachauya tozotanga ripi zvakafamba sei. I think in South Africa kana wana mwana angu tanga kunetsa kudai beta kumbokanda kumusha uzodzoka hai right. Kana mwana atanga kunetsa kudai so munhu mwana ndambokanda kumusha kana akanda kumusha anodzoka right. Because muno vana vanopanduka zvokuenda zvokutoenda chake kwanzi 14 akondo mazira achakutonetsa 14 ndo mazira achakutonetsa iwayo ma 14 iwayo 14 15 16 ukana ati 17 akutogona kuzvidzora 14 15 16 aha ungavadi futi kwete 14 13 sangira pa 13 14 15 16 ungavadi ndopanga utaka ukaona atodarike pati 17 pfungwa dzakuenda dzichitanga kudzonza manje dzichishinya manje dzichitanga kuvhurika manje dzichivhurika manje anomaona dzichivhurika kana vachiri vadiki ma 2000 aya ma 2000 anzi vanonetsa kubva ku10 years amanda tokanzi vanotanga kunotedza kubva pa 10 years chaiko anzi gona svika ukaona darika 17 asina nhumbu noti mwari 10 kudhwai patangoisa kuna mwari kuti mwari nokuti vana vacho vakura vana vacho neinternet iyi yakauya yakanaka yakaipa because yaparadza futi vana internet ishi
yaparadza vana macontraceptives vana yava kutoita unotongoti mwari hamenu kuodi hodi vanenge vatoita zvemamunoziva kana mwana ari kuforeign land like nana South Africa uko vana vanotozara kuenda kuclinic unotowana zvakazara zvakapfeka mauniform zvichienda kunobewa depo ndovaona kuti sodhomane gomora yave pano panyika veduway sodhomane gomora zvakatouya vanenge variko vakazara zvokutoti vanhu vakuru munotadza kubayiwa izvi zvichinzi ngazvitange zvabayiwa first neschool uniform mainwani 12 years 30 zvichinda ende kuno vanoti kuSouth Africa vanotobaya madhepo iwaya vanotobaya ungadi muno futi imo muno vacho muEurope muno mwana unototenda kana akurawo akatopedzawo zvakanakawo makore nokuti anogona kutanga pedza nenyaya yekuti mutembo vane muno mavatsiurwi zviri hashi haumurovi hadini anochayaafunga ukaona mawanikwa dzekuti mwana wako shuwa atosvika pakutopedza akabuda maoko mako akaenda kunoloja ega, that child is a responsible child. Nokuti imo muno vabereki vari muno vari kuchema nevana muno because haukwanisa kumutsiura. Ukangonesa kuti washunya akutoona kuripotera ndarokwa. Utoona social services yatoya enda inonoki social services yatoya yotozara hachirohwi hachitsiugwi. Hauna unongotarisa udai uchingoti he don't do that utousatisi chitonyengerera mwana tosadaro don't do that ndizvanenge uchitoita. Send a request kana mauya send a request kana masvika andiselina kana mapinda send a request kana mapinda hanzi ini ndinomurova SIS MELLY ndinomutaya shemu ana uri kuno ku UK here ausati wamboona iwe uri kuno ku UK iwe bvunza vabereki vari ku UK nevana vane vana vakaniswa nevana vanyatso kukudza haumurovi. Ukamurova mwana yanotoka zvachose haufi wakamuwana anotogwa unozomwanepi anotoka zvachose mwana wakuenda zvekutoendera kuti unozomwanepi haumurovi. Hanzi wangu mwana akaita mwana at 12 years akaita mwana andiselina murisa ifesi ndandiri kuuya nefesi ndandiri kuuya ndisina fesi ba andiselina murisa mushemaswera masera sei guys nhasi ndinandiselina padiaris ndatirega ndivadedze havasi kuti ndavadedzerei ndatirega ndivadedze vamboya padiaris. Ndikanda kuti madiaries pane zvinhu zvatinofanira kuita pachikaranga chedu. Sezvamunoziva diaries andiselina including mimi makateerera, this also goes to you. Tiri diaries represent our love, we represent kureprimanda panokanganisika, we represent forgiveness, we represent a lot of things. So ruzhinji gwevana kwakatarisa kwatiri kuona kuti pane ruregerero runobuda here, pane love inoitwa here, pane communication inoitwa here. So in my heart andiselina we have worked together for 4 years here nanhasi tinongotaura tinambofira takakonana anditika and you are a sister to me, you are a mother to me. Ndakaona kuti zvine zvanga mamuri makamboti kumbukei kumazuva akufura ngati regai timbokusiyai shungu dzikapera tozokudanai sezvandazoita nhasi. Ndakudedzai kuti nemadiaries tida kutenda andiselina kuappreciate nguva yamakafamba nesu pano makatora time yenyu pana hapana munhu aibhadharwa makatora nguva yenyu maisiya angu vedu dzimwe nguva vachirwara chaiko you would sacrifice usiku dzimwe nguva muchifonerwa nevamwe vanhu muchiita zvamakadedzerwa naMwari kuti muite. Hatigoni kukutendai, hatigoni kuzviti tingati kana kuti tinga kuti tikupei chinokuti tinyatsotenda hatina hedu, asi mashoko anogona kuita kuti munyatsoona kuti sure we appreciate you and we really love you and again we really miss you. Ndakati regai ndinyatsorega titore nguva. Ndakaona a lot of people vachitaura zvakawanda vachidini ndikati aiwa hatipindi regai tisiye zvakadaro. Hatipo pakurwa hatipo pakudini isusu sekuli yedu ndisitaiziva chokwadi ende zvakare kwatiri there was no reason to justify or to explain to anybody. Handiti maona kusvikira inini I was just concerned with the two parties, you and the other party. The rest to me yangu was noise. Handiti maona and I'm still concerned, I think you know that. But panguva inoi andiselina
toda kutenda tichikupaiwo mablessings edu. Ndichitaurawo zvakare kuti guys padiaries we have groomed so many people vakasvika vakura kutidarika. Inini mumwoyo mangu I would love to see Auntie Selina spreading her wings vachisumuka zvokuenda zviya nokuti she was a gem to us. Vakauya vari a very rare gem to us, vaitsiura tese, vaidzidzisa tese, vaibatsira tese. She would call a spade a spade. Vanga vasina basa kuti ndiwani inini cheche kuseri uko, you don't know. Vabvunzei, she will tell you kuti ndaingonzi SIS MELLY no izvozvo bodo hanomaona, and that was it. Handichimaona vane way yavo yavanayo yekukontrola zvinhu. So I will never forget that. I will never, chero zvonzi zvozoita sei kana zvoita sei, ndikatoona vachinzi vari kudliwa masititi ndingatoya ndikatodliwa ndirini ndichitora bullet ravo, nokuti zvavakaita ndini ndinozviziva, zvamunogona kuve musina kuona imini handichimaona. So Auntie Selina zvakare tinoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinoti madiaries Auntie Selina vane pavo pavari kuita matalks avo zvakare. Kana taigona neuwandu hwedu, munhu watakanga tinaye for 4 years, handeiwo neuwandu hwedu tinovasapota. Let's go and follow page ravo tinzwawo zvavanodzidzisa. Vane matopics avanogona kunyatsobata vachidedemura munozviziva, so that watakaita naye 4 years anodeserva kutosimuka zvokutodaro than vanongouya vachidarika vachienda vaangoita 1 year otosimuka oenda achidaro. She deserves the best. Andisena ndosaka ndakuda naye kuti nemadiaries titende pamwe chete nekuti aiwa mucharamba muchingori sisi vedu, mucharamba muri mai vedu. Tikangochema kuseri musativharire panze, tinongouya. Inini chiti ndagara ndinongouya hangu, but ndikutaurirawo vamwe vari mucomment section. Mukazoona Auntie Selina vachiita malive avo kana tinchiita live yangu kuno comment section kune vanhu vakamirira kurwisanisa. Ndoda kuti muzive kuti Auntie Selina kana vakaita misunderstanding yavakaita nebrother yavo, one day vanogona kugadzirisana. Inini that's why ndiriwo ini Melly, asi one day munogona kuona futi Auntie Selina vachi vari pano hanimona vachitoita futi live pano. Ilive ini mugondona ndiri kupage kwavo futi ndichitoitawo malive. Musazoti mukaona pakuti watopikwa Auntie Selina muti vari kureva SIS MELLY, mukaona ndoitawo live pano muti mukureva Auntie Selina. Hatina beef, ndisisi vedu. She's our mom, she's our sister, and zvichagara zvakadaro. Dati muzive ipapo. Over to you Auntie Selina. I'm overwhelmed. Thank you so much. Ndatenda, sorry ndandisina kuona message. Ndaona kuti maisenda kudhara stereki. Kudhara. Let me take this opportunity to thank you, SIS MELLY, first and foremost. Hanzi ndinowanza chirungu stereki. But I feel comfortable in speaking in English than in Yeah, Shona. go ahead. Ndokuzivai. Ndokuzivai kuti muri wechirungu. Let me take this opportunity to thank you, SIS MELLY, first and foremost. Ndakaita ka live kangu kandakaita, and I'll continuously say and can easily repeat what I said on that live. Kuti, if I don't give SIS MELLY sando dzavo pane zvandakaita pa 4 years dzandakashanda pano pa SIS MELLY's diaries, I would be lying to myself. If I don't give credit to my diaries, I would be lying to myself. If I don't give credit to admin team yandakashanda nayo, I would be lying to myself. So SIS MELLY, a big thank you. For me to be known at large within our Zimbabwean community, it was because of you. And if it wasn't because of you, I think I would have remained Auntie Selina, especially the Cambridge, because I've always been known as Auntie Selina Cambridge, and I've always done what I've been able to do for SIS MELLY's diaries within Cambridge. But when I joined your platform and when you welcomed me aboard, after starting off just as a contributor, and you approached me to say, "Kuti Auntie ndokumbira kuti tiuye tishande tese," and I accepted. I've spread my wings so much through you. And kungotenda iwo my diaries that were so supportive and taking me aboard kuti munoshanda na Auntie Selina.
For all the people that listened to me, for all the people that gave up time to support me through you, kungowadzanawo neni nekundinzwira, it's a big thank you. It was a pleasure. The 4 years was a pleasure. I don't want to lie. True. The 4 years was a pleasure working with SIS MELLY Nema Diaries. I enjoyed it. I was doing it from the heart. I was not doing it for anyone to see, but I was doing it from the heart. Ukasvika pane timu yakanaka yekushanda naye unoitawo free spirit. There were so many cases dzandakadhila nadzo, even dzaisapinza SIS MELLY mukati, but dzaiuya through diaries, and there were so many cases as well that aita joint dzaiunzwa naivo SIS MELLY vachiti anti pane nyaya iripo pindai, pane nyaya iripo pindai. SIS MELLY, you know, we worked odd hours ekuti you would think, should we be working at that time? But kana nyaya dzaiuya kwamuri maindimutsawo ndichi. Fortunately, I was able kumukawo ndichiita join in. Saka I won't take that lightly. Makandikoshera SIS MELLY. What you did kuti inini ndibudikire sa-Auntie Selina, a big thank you. I think that is all. Speculations, whatever, dzinoitika dzinowanika muvanhu, but zvinonzi kana uchiwadzana nevamwe, natsa kwaunobva kwaunoenda usiku. Nekuti auzoziva kuti uchada kudzokera kumadiaries here uchinida help. I've got some people that have come back to say, Auntie Selina, you were dealing with us. Saka mkutitomira papi. I'm still entertaining vacho vanji now. Ndine one lady akaita kuchema kuti saka inini Auntie Selina makundisiya ndimire papi koma ndisiya andichaziyo, ndikati no, I will still carry on with you. But overall, SIS MELLY, a big thank you. A big thank you. And my diaries ese ndinongokutendai. Thank you. I think that is all that I can say. And yeah, kana vanhu muchipatsanurana zvizoreve kuti hamuchasangane kana kuti hamutaure mese. I think I spoke to you last week. At some point last week we spoke. So kana vanhu vachingoseparata zvakangonaka kuti mubve on a very cool note. Ndakatsamwa and ndakatsamwa, and I think the last time we talked, I think it was back in July, I had told you, SIS MELLY, I'm not in that space to be talking. And Okumbirao, I am not in a space to be talking. So yeah, a big thank you to all. I love you. I know you love me. I know even mukandiona amungoti havasisiri kwa SIS MELLY saka we shouldn't. It shouldn't be. It shouldn't be like that. Why I'm saying this is for me, SIS MELLY Diaries tackled real life issues. We weren't doing drama. So let's learn to separate drama, nemaskiti, and real life issues. Taibata nyaya dzaiitika mukati medu dziri real. So that will continue. Kuti hatisi kuita drama. Even kuti kunge ndiri pano pa live ndichitaura naivo SIS MELLY nemadiaries, this is not drama. This is not a skit. It's real. Yeah, it's not a skit, it's real. So anyway, thank you so much. Thank you everyone.
one. you very Thank you, Sis Melly. much, Auntie Masoko edu tichingoti we just hope one day muchazodzoka zvedu taandazodzoka nokuti gap renyu mugare muchizati riripo chero modini gap renyu rinogara riripo mukatongofunga kuti nhasi Sisi Melly hazvitombokumbirwi Sisi Melly nhasi ndoda kuzotora live yangu kudiaries your place is always there kungondiudza kana ndisipo kungobata bamuningi it's ka1 because kufacebook ndakambokudza kuti kufacebook it was going to be me and you so haina munhu anocontroller it's me kuno pamunenge mangofunga kuti I want to do a live kana kuti ndiri kuda chakati kana kuti maona nyaya mati I want to chip in this one anytime get hold of me kana musiri kundibata bamuningi is there kuti I want to address it ndo vanosota otherwise kufacebook kuno hakuna anything or it's just zvatiri izvozvizvi saka handiselina and imimi madiaries also vari kubatsirwa naandiselina kana tonga vachibatsirwa naandiselina kana kuti vachada kufila comfortable vari comfortable kunoshare naandiselina in what you are going through than inini we are giving you I'm giving you my blessing kuti please endai musazoti Sisi Melly anozotona chikomenta uko then vanozofunga kuti kana kuti andiselina anozotona chikomenta konzo no we are still one team as you know inina andiselina tina kana one day takambomwa hapana antika she's still my sister as I told you vanotondituka ndotoramba ndakanyanya ndigona kuvadavira chero vakatondituka ndigona kuvadavira because kazhinji kacho kana vachitonditsiura vanenge vachinditsiura pane reason havanditsiure pasina kungoti vafunga kunditsiura because indomboporonga imi munozvisiya animaona ndotomboporonga but vatoripo hazvina kuti chero kwavaenda vakaona chiporonga vachasiya vachauya voti ndakuonai zvakati animaona votogadzirisa ndo chinonzi Sisi Melly diaries saka if we were not going to do this takati tiri kuzorepresenta zvakanaka kuvana because vana vakawanda vanga vachitarisira kuti okay munenge muchibatanidza vafamilies tichiona munenge muchiuya muchitaura rudo tichiona imimi and then what is going on asatanzwa but mazotaura ndafara pamataura nemega kuti the last time ndakataura nemakati ndakakudza Sisi Melly kuti I'm not in a space to talk this is the reason why ndisina kunge ndakwanisa nditaura naandiselina panguva iyo because I knew she was in a space yavanga vakataura kuti I'm not in a good space right now to talk anything so I had to let her be so when I tested the waters last week nichivaisira message nichitaura navo and we called tikataura tikaseka I could actually hear me knowing her ndakatonyasona kuti aiwa no she's now okay vapo that's why we ended up talking you know because ndakaona kuti vapora hatipori zvakafanana guys we heal differently vane muhiliro wavo iniwo ndine muhiliro wangu tichienda takadaro so andiselina toda kutendai zvikuru zvisingaiti tine pasiro yedu ichauya zvayo iri murodhi ichasvika zvayo okay let me just say something to people that are watching it's okay not to be okay I want to it's okay say it to someone it's okay not to be okay tinofanirwa kuzvidzidzira mukati meupenyu kuti learn to say I am not okay or learn to say kuti I can't speak rather than forcing kutaura so yes when I said I can't speak I was not okay so I said I'm not okay so to anyone who is watching me if you are not in a space to talk don't be pressurized to talk it's okay to say I'm not okay I can't talk yes thank you so I think this vasikana comments izvo zvakudzidzisa izvo zvakawanda I think chiitiko chaitika apa chakudzidzisai maturity because when it was happening when she was not ready to talk when she was quiet ndaikuonai vamwe inbox andakasvapa kuti ndichakublokai muchizara you people you know musi ndichikuudzai kuti guys relax let her be leave her don't come to my inbox and ask me do you think I can really talk about Andiselina to you guys you know animaona so you speculate no, like zvandogara ndichikuudza kuti mazera mahombe aya speculate this ndakuna ndizitara ndisana kupinzwa kune zvimwe zvimadrama I'm like Andiselina does not do this avaitizvi Andiselina this is drama now people are now trying to take advantage and making drama because you don't know anything you know you guys you thought kuti pane zinyaya rakaitwa pane makuhwa hakuna kana gossip yakaitwa the fallout that happened yakatoitika vanhu vachitaurirana haina tomboitika semakuhwa semaspeculator aitwa nevamwe vanhu vataiona but I decided to keep quiet and watch kuti ndione kuti makuhwa acho amuri kuti muchamaburisa ndeapi amunoziva atisingazivi isusu antimaona so guys this is it the fallout happened live haina kuitika kuseri andisana as I told you the story talker havaende uko ipapo stage same time antimaona saka ngatiregei kuti tispeculate madiaries I hope you have learned something antika kuti chero zvoita sei love will always conquer everything
ende unit ende kana pakaitika zvaitika hazvireve kuti muchabva mashandisa advantage kuti mude kuona vanhu vachirwisana kana kuti kudi. Andiselina is allowed to grow guys. Takatoguruma vamwe vanhu vaveri kuma close to mamiliyoni uko handimona isi chingove pasame position. That's ndo ruoko rwangu iroro, ndo zvandiri. So kana pane vanoda kuona achitoguruma kutokura zvokuenda mawings ndivava andiselina vari apa handiti maona, because 4 years it's not a joke. Chinavo time yavo, no cent, dedication yavo, things from there. Tichimbonzi maskit, madrama. You know what have been said about us. Vari kutsvaga vanhu vachicreata nyaya, you know, but hakuna nyaya icreatwa. We never, handisina takambocreata nyaya panapa kuti ndine nyaya yakati we would deal with real life issues. We never had skits or dramas here. Nyaya yatatotaura panapa inenge iri nyaya iri kutoitika paground. So handisina toda kutendai, please pamunenge makuita amalive enyu guys, share their lives, her lives to the page kuti tikwanise kuona kuti notification kuti vatangawo tiende kunosupporta. And let's support her. Kana pane noda support right now andiri kukumbira kuti musupport, it's her. Thank you. People meet to part and they part to meet. Kana muchiendesa kana pane vaiendesa mamessage kwaSIS MELLY kana kuti vaiunza kwandiri. You know, it's not nice because you don't know when people will talk like we are talking. Wakaendesa kuti maona zvaita antiselina here kana kuti maona zvaita anti-MELLY. So yeah, people meet to part and they part to meet. So yeah. Page renyu antiselina, people are asking what's the name of the page? Anti-Selina discussions. Page rakanzi anti-Selina, I'm going to write it down and pin it. Rakanzi anti-Selina discussions. My phone. I think I'm writing it down. Okay, yeah. Okay. I think write it down. Coco. Then you some comment section. Ndikaona ndo ipina. Alright. Okay. Yanyorwa. Yeah, pana somebody yanyorwa. Right. There is the page. Page iro. Mariona ka page. Page iro. Right. So guys, Anselina, thank you very much. Tine nyaya, nasa I think tine mipano, regai timbokudonedza tipinde munyaya inotevera, chikamu chinotevera. We love you, Anselina. We love you so much. Nasi ndiri kufara, ndine mufaro singaiti. We love you so much. Mugare mende, we appreciate you. Bye. Right. Yeah, there is the page now. You can go and follow Ipapa. Hanzi mungoti gonera kudaira ma live same time tokudai mesesaka kuzvidambura hakuita. No, don't worry. Inini I'll make sure kana vari pa live I want to do the live so that we also get to promote your page. Kana vari pa live just tell me kuti Anselina is on live so that I want to go. Sometimes ndogona tanga live musingaoni kuti vari pa live. Just tell me kuti vari pa live, then I'll wait kuti vatange live yavo kana yazopera toenda ikoko tozodzoka toita live yedu kuno kwanditika let's create a platform for everyone. Anditika she's still our aunt. Chatoramba chinda kunotsvaga mazano seni inini nditori mwana wavo saka ncharamba chinda kunotsvaga mazano. Right. So guys, ndakudropa ndobva ndadzoka. Antika I'm dropping ndobva ndadzoka nenyaya imwe inotevera.